katadzwa kunyanya dai kuchinzi kunamata kuriko but no respect vakafa. Pane vanhu vane hama dzavo dziri pano dzakaradzwa panapa. Nhasi kana dai kuchichuya nevazukuru nevamana vavo vachiti handi tunoona pakaradzwa sekuru kana mai kana mumwe munhu vachiona makuva atiri kuona aya kuti mamwe acho pangosara turata twitwi aiwa pakatadzwa. Ndofunga kuti vemutemo vanofanira kutora matanho akasimba nekuti zvinoratidza kuti zvika izvi zvoumwari pane pasina. Izvi hazvina kunaka munyika kana murukisheni kana kuvagari vako vakagara navo. Garawo nevamwe zvakanaka ndo zvinenge zvichidiwa. Uchavakirira here makuva iwaya awakaparadza? Hawavakiriri. Ko hama dzacho dzichazoita sei nemakuva iwaya? Dzichazoona sei kuti apa ndo patakaviga hama yedu? Muvhidhiyo ratauya naro nhasi tine nyaya iri kunetsa kuElo kumakuva ariko. Kune guva rakavakwa ramuchaona apo rakavakiwa pamusoro pemamwe makuva ende vakapwanya mamwe makuva vachigadzira nzira inoenda ikoko. Welcome back to the channel, guys. If you are new, make sure you've subscribed and hit the notification bell so that pese patinoisa video nyowani unoreceive notification ubva wabata nyaya dziri kutrenda mastreets. Vakasubscribe timu repano, you know what to do. Munongobaya chi like button, mubva mapinda mucomment section motiudzwa kuti riri guva rehama yako rinenge rapwanywa kudaro kana kuti rinenge ratsikirirwa neguva remwe munhu. Munotora matanho akaita sei kuti nyaya yenyu ifambe zvakanaka. Handina kukanganwa kukuudzai kuti welcome back to the channel, guys. Regai tipinde munyaya yedu tione vhidhiyo rationa reguva rakavakwa tinzwe kuti zviri kumbofamba sei. Padhuze apa panofamba netsoka apa. Pana road inoika ndekuenda kuguva revamwe vanhu vakakosha kudarika vamwe vanhu. Ndozvazvinenge zvichitoreva. Wana iroad. Ona aya matombo ese amuri kuona makuva evamwe vanhu ivaya. Aya makuva evanhu but akakurwa akaswedzwa kuside kuti vasvika pane guva revamwe vanhu vanonzi vakakosha kuri nokuChitungwiza kuElo. Kuna chizvinatora apa iguva remunhu itori makuva evanhu ese. Munhu wacho ndiye iyu anonzi nzira akavigwa pake pakakosha pekuti vamwe vanhu vakakatwa. Uri kuona makuva evanhu ndiye nzira akavigwa apa. Iri guva remunhu iri rakatohafurwa ripakati. Iri guva remumwe munhu iri. Iri guva remumwe munhu futi iri rakahafurwa nepakati. Concrete yakatopinda nepakati chaipo. Ona pese pari kutsika panapa makuva ese ane. Makuva ese ari panapa pese pamuri kuona panapa kupinda akavharwa neguva ranzira iri. Uri kuona tumotika ari kupi darari apa pangochena ipa pasina chena apa rakabvisa masanzo apa ndopana mudara ipapa apa kuona chaipo zvakabva kare ne zvakabviswa nevana ipapa ndopafana totanga kutonganza ipa patakavhura ipapa handina o right. Wakapuwa mari unoona makuva ese right round kunoku. Makuva ese right round ane makuva akavharwa panapa nekuda kweguva remunhu wani uyu madzibaba Pegneck Godfrey Nzira akazvarwa 1952 akavigwa 2011. Akazvarwa December 1952 akavigwa October 2011. Handiti ndiye munhu anonzi ari special kudarika vamwe vanhu vese. Makawana baba vedu ese akatotsitsirwa vamwe. Mueji mese muno makuva akavharwa nefenzi inoyi akatovharwa nepakati akatongofushirwa. We don't know how special he is zvekuti anosvika pakufushira vamwe vanhu. Muri kuona zvinogova revamwe vanhu iri mese mati kutsika muno makuva ne makuva ese ane vakangokurwa vakatongopa level rakuti vaite kuita pavo. We
Don't know how special he is. Maybe we get an answer to this. Ona. Iguwa. Matumba murikuona. Yeah, panenge pakashata. But chimbopinda mukome section utiudzwa kuti iri hama yako. Yapi mati anhu aungatora. Chii chinoitika vanoziva mutemo motiudzawo kuti kana paitika mhosva yakadai so chii chinoitika. Ende procedure yachona inofamba sei kuti vanhu vane hama dzine makuva akakanganisika dziwane kubatsirika. Nzira akararapo. Kuva rakafurwa iri. Akawanda mamwe akatobviswa mamwe. Akawanda kafurwa makuva. Zvekutibata hama, zvekutibata.